Right, Mai Eden, makati. No. Mai vakadzoka. Wakadzoka. Ngakuona smile ya dadi sadamboda. Mai vakakosha. Mai vakakosha. Hey. Ngati, all right. Makatanga kuzizwa rini kuti mai vakabuda? Takazvizwa musi weFriday. Makazwa nani? Right. Makafila sei? Takazwa kufara. Kuti Mwari watizwawo chichemo chedu. Vanga muchazvitarisira here Mai Eden kuti mai vachadzoka? Taisina zvitarisira basi takazwa Mwari wakazunguzwa kuchema kwenu kuti ndiwanga ungori muna. Makazwa sei muchizwa kuti mai vabuda? Ndakafarisa. Muripi pamakareceiva call? Ndandiri pamba pano. Oh. Mubva mwamhanya kuna mai nini? Ndinobva na mai nini ndakabva ndafonera kwemunzvimbo mwamaigara here kana kuti chii? Mbonyasa kuoma kwekusungwa. Ndichisiya mhuri dzichitambudzika panze. Ndo zvanga zvakandiomera izvozvo. Zvakaoma. Anga zvakaoma. Chitiudzai kuti imimi kubva musi wamatakurwa muchienda kukembi kwahodzi mumbotitsanangurira kuti zvakafamba sei stage by stage. Makabva hapo pamakasungwa mukaenda kwahodzi mukagara mazuva mangani, mukaenda kurimandi mukagara mazuva mangani, mukazoenda kukoti, zvikafamba sei kusvika mazodzoka nhasi? Alright. Musi watakasungwa takabva wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone. Right mai. Nasi ngatitange kuti makorokoto. Aiwa tese. Kwakurisei kwamakabva kwaidakidza here? Kwandakabva kwairwadza. Kwairwadza? Rwadza chaiko. Ndichiurangarira masoko enyu achiri kuringa mubrain dzangu pandakakubvunzai kuti muri kuona sei masungwa nhasi muri munhu ane mhuri, mukati ndiri kuona zvakaoma. Zveshuwa zvakaoma. Zvakaoma? Kuoma chaiko. Anga zvakaoma. Kuoma kwemunzvimbo mwamaigara here kana kuti chii? Mbonyasa kuoma kwekusungwa. Ndichisiya mhuri dzichitambudzika panze. Ndo zvanga zvakandiomera izvozvo. Zvakaoma. Anga zvakaoma. Chitiudzai kuti imimi kubva musi wamatakurwa muchienda kukembi kwahodzi mumbotitsanangurira kuti zvakafamba sei stage by stage. Makabva hapo pamakasungwa mukaenda kwahodzi mukagara mazuva mangani, mukaenda kurimandi mukagara mazuva mangani, mukazoenda kukoti, zvikafamba sei kusvika mazodzoka nhasi? Alright. Musi watakasungwa takabva patakasungirwa tichienda kuodzi camp. Tichisvika kuodzi camp tikasvika mucharge office. Tikatorwa mastatement. Tikapedza kutorwa mastatement edu tobva taenda kunovharwa kumasales. Musi wemande tobva tarara mumasales. Tobva tamuka Chipiri tirimo ndikaswera ndirimo mumasales. Tobva tazobuda musi wechitatu makuseni tichienda kukoti. Takasvika kukoti tikapinda mukoti. Tasvika kukoti mati makaenda chinga chitatu. Takaenda chitatu makuseni. Tikasvika tikapinda mukoti. Tikabvunzwa naMajistrate nyaya yanga iripo. Tikangovhuma mhosva yatanga tinayo kukoti ikoko. Tobva tanzi tiri kunzwa kuti imimi hamuna pekugara pakanaka ba. Saka tipewo nhamba dzemunhu wamunogara naye kudanga mvura kwamuri taura. Tiziye kuti munhu iye atipe house number yapamunogara. Takasiya nhamba. Zvikanzi mozodzoka mangwana. Vakasara vachiedza nhamba dziya dzefoni dzichiramba. Vachiedza nhamba dziya dzichiramba. Tasvika vakabva vati nhamba dzenyu dzamakatipa dzakaramba. Saka dzokerai kurimandi. Mamadzoka chachingani. Changa chachina makuseni. Vachitaura kuti nhamba dziya dzamakatisira
takazama nhamba dzenyu hadzina kuita. Saka imimi chidzokerai muzodzoka pano musi wa5. Tobva tadzoka musi wa5 ipapapa before 5 ndo pandakauya kukuonai. Movha mauya muchindiona uri musi wa1. Wanga wa musi wa1 zviya nditi? Wanga wa musi wa1 iri Monday. Saka inini ndiri ikoko ndakazotozi musi wa1 iwoyo ndobva ndazo angati mboti before 5 takasiya takutengerai zvinhu zvatakakutengerai patakshop makapiwa. Vanhu vakaona vakazoya kumanheru apedza basa wacho musikana akazoya achindipa bhare sipo pakutire maputi Protex matoothbrush 2 nemafuta ekuzora netauro 1 ndo zvinhu zvaakandipa. Ndopana ndakazoshandisa zvinhu izvozvo. Handichazivi ndo zvega here zvinhu zvedu baba uye vari kupi ndichazovabvunza. Okay, ngatimbopfuurira mberi nenyaya yedu. Handei pamazodini ndobva ndatogara ndobva ndobva ndadzoka kukoti musi wa5 makuseni. Ndasvika musi wa5 mukoti ndakatanga kudaidzwa pekutanga ndobva ndanzi ngaambobuda ozodzoka futi after tea. Ndobva ndazodzoka after break time. Ndichisvika mukoti ndakamira kwe10 minutes vari kumbotsvaga mapapers aitsvaga achingotsvaga. Ndakazongozwa majesty kunditi mapapers enyu hapana, akaraswa hamuna mhosva, kudai muende kumwe. Yo. Ndobva ndatobuda. Imbomirai. Okay. Makanzwa sei? Ndakanzwa kufara, ndakabuda mukoti ndichitomuka. Vanhu vanga vari kutomuka chaiko? Kufara chaiko ndikati vakomana Mwari wandizwa wakomana. Ndakafara zvisingaiti ndichibuda mukoti. Ndo zvakaitika izvo. Right. Muri musati manzi budai handiti? Pfungwa dzadzichiti makamira pa 10 minutes dzaitsvagwa mapepa. Pfungwa dzaiti? Pfungwa dzanga dzichiti pamwe vari kumbotariswa chitomupa mutongo wakadii. Ndo zvandakafunga. Hana yangu mwiri wangu wanga uri kudedera kutya kuti pamwe ndidopuwa mutongo. Pamwe wari kumbofunga mutongo. Ndo zvanga zviri mupfungwa dzangu. Ndisikati ndisina tarisiro yekuti zvimwe ndo zvichawapo. Asi ndakazofara ndazonzwa kuti budai hamuna mhosva mapepa zenyu akarasa. Zvinhu zvakandifadza nguva iyoyo. Hatidzokei pakuti chainyanya kudyai muri musungwa mwati vana. Mwaimbofunga kuti chii pamusoro pevana? Ndaifunga kuti vana vangu vanotambudzika neupenyu. Hapana zvakangooma kuti vana ava nyangwe dai vaine vavanogara navo asi vana vanongoda mai varipo. Kunyanya vadiki ava? Kunyanya vadiki vaviri ava vaindishungurudza. Kuti hino zvozodini kuvana vangu vari panze. Precious na Pauline. Ndo vana vaindishungurudza zvakanyanya. Tudiki utu. Iyo. Vedu vezvinhu zvakaoma. Yei. Anga ndakaomerwa nguva idzo. Saka muri kurimandi maimbowanawo ere nguva yekukurukura ngatimboti baba. Handi mune makati varume kwavega vakadzi vega. Pane pamaimboonana ere nababa? Ndakamboenda ndichinovaona ndichienda koona kuti gumbo ravo riya riri sei. Ndo zvandaingoendera. Ndakangoenda ndofunga kaviri. Ndichienda kunoona kuti regai ndoona kuti munhu akakwara uya gumbo rake riri sei. Makazoona ravanga rava sei? Izvozvizvi pandakabuda hapa ranga rana nokuti vanga vari kurapwa. Vairapwa varimo? Varimo, Okay. Vanga vakutsika. Plus vanga vazopuhwa crash rekushandisa. Pakufamba? Oh. Ngatimboti vamwe vamaikurukurawo navo muri musungwa. Pane vaikusimbisa here kuti munogona kubuda panyaya yenyu kana kuti zvazvi zvokutoudzwa zvichitogamuchira imwe ave muno? Vazhinji vandaikurukura navo vaitaura kuti madha tingori tese munhu hamubudi nyaya yenyu hamubudi. Saka zvinhu zvaibva kuti munhu akapindura izvozvo zvaindizonyanya kuti handisairara zvaindidya mwoyo kuti hino ndozodini. Asi ndakazongosvika kuti gai ndichizongomira ndiona kuti zvinozomira sei last day rangu rekutomba. Asi vazhinji vaitotaura kuti hapana kwamunoenda but iri tese munhu. Yo. Zvanga zviri. Alright, vakakubataiwo zvakanaka here muri musungwa?
Ndichisvika veshe vakatibata zvakanaka. Nokuti ndakasvika ndisina kana pekutangira. Sipo ndanga ndisina, tauro ndanga ndisina, zvese hapana chandanga ndinacho. Asi pandakasvika vanhu vakanditambira makuseni tichigeza vaindipawo sipo. Vamwe votondipawo mafuta ekuzora. Colgate wechingopuhwawo zvanga zvakanaka, havana kumbotibata zvakashata, vakandibata zvakanaka. Kusvikawo kwazouyawo vanouya veGogo Olive vakazouyawo nesipo. Ndo vakanga vakuzoti vakauya nesipo vanozozichipaurira naye. Ndopazvakatombonga zvanga zvambowanana. Vaingopawo vanhu ivo vanotoya every week vachiunza sipo nemapadzi imomo kuti vabatsira. Alright. Kune here vaimbouyawo vaiparidza nekutaura soko raMwari? Varipo veSaward. Vaitouya. Mwaibatsirika here panguva iyi? Taitobatsirika kutonamatawo nguva iyo. Saka makatombowanawo nguva yekunyengetera kunamata? Kutonyengeterawo nevamwe tirimo imomo. Mukaona kuti Mwari vane simba? Mwari vane simba, plus tindorimo mune umwe murungu anotouya imomo. Achitouya achitonamatawo nesu. Wakatombouya kairi. Alright. Ngatichiuyai pamutongo waBaba. Makaudzwa nani imimi kuti ndo wavakapiwa uyu? Ndiwo vakazondiudza musi wandakabuda. Makaonana nawo? Ndakuvasira hembe dzavo dzandanga ndinadzo nemapusha anga ari kubhegi rangu ranga rachengetwa. Saka vakati chindisirawo hembe, ndine hembe 1. Ndo pandakabva ndo pakazonzi neumwe mupurisa hamuna kuzotaurirawo maizve kuti makazotongwa sei. Ndo pavakazondiudza kuti ndakatongwa. Vakati chini? Vakati ndakatongwa makore 2. Makore 2 aya vakanga vatobvisirwa here kana kuti ndo akatosara here kana kuti achada kuzobvisirwa? Handina kuzonatsa kuabvunza nokuti ini zvekuti kubvisirwa nekudi handizvisiya. Handina kuzobvunzwa kuti ndo akasara here kana kuti handisi kuziya. Saka muchada kuzoenda kuzombovaona here kuvavhizitira kuJeriko? Handichaendawo weekend sekuti ivo vanhu vakatongwa vanoonekwa Saturday neSunday. Saka ndichazoendawo ndimbonovaona. Right. Tafara amai kukuonai muchibuda. Tiri kuona simba raMwari. Vana panapa ndakanga ndichingovasimbisa tichikurukura navo. Vana venyu vakuru number 2. Iye ndiye ainyatsoita kunga ndiye mudiki manje. Chokwadi nekuti kana musi wandakawaona apo vaichema. Handiti kana. Saka asi takaona kubata kwaMwari nokuti takazopedzisira vakufara nyangwe musati mwatobuda. Zvokuti takamboita macounseling tichibatsirana tichionesana kuti vagamuchire chimiro changa chadini? Changa chavepo. At the same time tichinamatawo kuna Mwari kuti tizokuonai kudai, asi tiri kuona kuti ndiye Mwari akatipindura. Takatosiya panapa ndavaudza kuti inini ndinoda kuti mai vabude. Saka izvozvo Mwari vakazvizwa vakatotipindura. Nhasi uno tiri kuona mhinduro yake yaMwari. Kana ini ndiri kufara chaizvo kuti Mwari variko zvichikwa. Handiti ka. Right. Ngatichiuyai nhasi manje mwabuda mai, muri kurarama sei upenyu hwenyu kuti huenderere mberi? Pari zvino izvizvo zvinhu upenyu hwakatondiomera nekuti handina pekutangira. Ndo zviripo, asi kude kuchitotanga kutofunga kuti ndochitanga kutsvaga basa. Asi pari zvino zvakambondiomera, handina kana pekundotangira. Saka basa muri kutotsvaga basa rekutoshanda kuemployiwa here kana kuti zvamunonyatsoda imi ngatiti tomboti pane munhu amutswa naMwari kuti anoda kukubatsirai kuti muone kurarama nekuchengeta mhuri, munoda basa rekundoshanda here kana kuti munoda kuti starte something chinhu zvekutengesa? Pari zvino ndiri kuda basa rekumboshanda, ndodaro rekutoshanda. Ndinobhadharwa pamwedzi chaipo. Ndiro basa randiri kushumira kutsvaga iro. Tinotenda kuti Mwari vachazviratidza muone basa. Inini chandoda kukukurudzirai, chandoda kukubatsirai nacho ndechekuti Mwari akasika munhu kuti ashande.
Chokwadi. Mukatoverenga kuna Genesis zvinonzi mugadheni makanga musati mwaane munhu kuti amushande, handiti? Chokwadi. Saka paakazoiswa munhu munotoona kuti purpose yanga iri yekuti munhu ashande gadheni iro. Mukazwa painzi vanhu vatadza vopiwa zvirango zvavo, Mwari aingowedzera kuti uchadai, handiti? But zviri zvinhu zvagara zvakasetwa kudhara naMwari kuti munhu azviite. Ziya rakazongonzi uchabuda ziya, uchazodya cheziya mushure mekunge munhu atadza, but haana kunzi uchashanda nekuti wakatadza. Kushanda kwagara kwakadini? Kureva kuti munhu anofanira kudini? Anofanirwa kushanda. So number 1, number 2, munofanira kunamata Mwari nekutomutenda nekumurumbidza chaiko Mwari akaita kuti mubude musungo. Pamwe pacho lesson Mwari anogona kukupai kuti mugodzidza something in life, handiti? So Mwari vachaita kuti muwane zvekuita zvekurarama, but zviitei muchimutya zvakanyanya iye Mwari wacho kuti murege kumutadzira. At the same time munofanira kuziva kuti zvimwe zvinhu zvinoitwa zvichikonzerwa nemweya yetsvina. Kubuda kwamune makaita musungwa kudai mweya yetsvina haina kufa, iriko. Ende inenge yakatogumbuka kuti sei abuda, handimazvona? Saka imimi munofanira kuita muchichingoita zvinhu zvenyu muchitya Mwari. Toda kutenda zvikuru, Mwari wakanaka. So ngatiti isusu pane munhu afunga kuda kukubatai kuti basa, mune foni here? Foni ndinayo. Munobatika panhamba dzipi? 077 077 55 55 823 823 11. Ndidzo namba dzangu idzodzo. Chimbodzi dzokorora itiso. 077 55 823 11. Alright. Maita zvakanaka. Nemiwo maita basa. My princess makadi? Tirofara. Makorokoto? Avatese. Vakazouya mai? Akauya. Ivi my princess makatanga uzvizwa rini? Ndakazvizwa musi weFriday wacho wabudewo. Makazwa kunani? Ndakazwa nemunin'ina wawo. Alright. Ndiye akatanga ukudzai? Ndiye akatanga ndi. Uyo wandaimbotaura naye akaenda ikoko kukoti? Alright. Makazwa sei muchizwa kuti mai vabuda? Ndakafara sei. Muripi pamakareceiva call? Ndandiri pamba pano. Mubva mwamhanya kuna mai nini? Ndinobva namai nini, ndakabva ndafonera murume wawo. Ndiye vandakafonera ndichibva ndataura kuti ana mama azabuda. Mama akazvitarisira here kuti Friday because court date taatichiriziva, asi mama akatarisira here kuti vari kubuda? Tatisina muzvitarisira makuti achabuda. Saka Mwari wakanaka, handiti? Mwari wakanaka zvesvo. Gaiti kudzi Mwari. Right, Mai Eden, makadi? Mai vakadzoka? Wakadzoka. Ndakuona smile yandandisati ndamboona. Mai vakakosha? Mai vakakosha. Ngati, alright. Makatanga kuzvizwa rini kuti mai vakabuda? Ndakazvizwa musi weFriday. Makazwa nani? Sere wacho ndine. Ndakazva ndi officer Kanjanda. Eroda Kanjanda. Ndo wakatitaurira kuti makorokodo mama wakabuda. Patazozwa heni my princess. Right. Makafila sei? Chizwa kuti ndakazwa kufara. Kuti Mwari watizwawo chichemo chedu. Vanga muchazvitarisira here Mai Eden kuti mai vachadzoka? Taisina zvitarisira, basi Mwari wakazongozwa kuchema kwenoti ndiwanga ungori munamato wedu, nyangwe tichinyaende kuchechi tichachingori chichemo chedu. Itai kuti mama abude kani, itai kuti mama abude. Vakazozona kuti kusina mai yakwedu. Nyangwe wanyakura wakunziwo mai futi, unongoda mai wako. Unongoda mai wako. Alright. So pfuurai mberi kuda mai venyu, handitika? Chivaremekedza nekuvateerera. Soko raMwari ndozvarinotaura
kudza baba vako namai vako. Uye Psalms inotaura kuti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerudo rwavo. Zvinhu zvinofadza izvozvo. So izvozvi tafara tese tiri kuzvifarira. Mazvita maiti chinongotaura ropa raJesu. We speak the blood of Jesus rakadeuka pachikomo cheKalvari kuti tose tive neupenyu husingaperi. Chinongodiwa kusimudza mwoyo wako nokutenda muna She Jesu Kristu. Amen. Tinokupazisai mose muzita raBaba Yahweh, Jehovha wehondo, vakatiburitsa tose muIjipita, vachokore uranda umo kama taita mvura. Tinokupazisai mose muzita raBaba Yahweh, Jehovha wehondo, vakatiburitsa tose muIjipita, vachokore uranda umo kama taita mvura. Zvikanzi vanangu endai zvenyu muchifara, muberekane kamuwande sejecha renyanza. Uyo akarashika nhasi mumutendeutse, muzita raBaba nemwanakomana, muzita raBaba nemwanakomana. Endai zvenyu muchifara, muberekane kamuwande sejecha renyanza. Uyo ari kurwara nhasi mumunyengetere, muzita raBaba neropa raJesu, muzita raBaba uye neropa raJesu.